Musikana ane 19 years oponda murume ane 40 years aida kumurapper. Ndinokugamuchirai zvakare pachannel ino yeZimuTness TV apo tinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika medu kusanganisira nepamasocial media. Muzuva ranhasi nyaya yandauya nayo inyaya inokatyamadza kwazvo. Nyaya iyi yakamira yakadai. Pane musikana wekumudzi anonzi iye Tariro Matutsa ane makore 19 ekuberekwa akasungirwa mhosva yemedha achipomerwa kuuraya murume anonzi Shuwa Tsuro ane makore 40 ekuberekwa. Mushakabvu Tsuro anonzi iye akaenda kumba kwana Tariro manheru akawana Tariro ari ega achibika. Zvinonzi izvo Tsuro akaburitsa nhengo yake ndokutanga kuiratidza kumwanasikana asi mwanasikana haana kuzvifarira. Zvinonzi izvo Tsuro akatanga kuzama kuda kumanikidza Tariro kuti aite bonde naye asi Tariro akarwisa Tsuro ndokubura huni mumoto kwakurova Tsuro mumusoro kakati wandei. Tsuro ndokudonha Tariro ndokutiza. Tsuro akazowanikwa zuva ramangwana racho akafa. Tariro akasungwa ndokupomerwa mhosva yemedha. Asi mubvunzo wangu ndewekuti ko chii chinombonzi self defense kana Tariro achizosungirwa medha iye aizama kuzvirandutsira? So muri yeZimbabwe tiudzewo mucomment section kuti munoionawo sei nyaya iyi. Ndinokutendai nekuva nesu pachannel ino. Musakanganwe kusubscribe, kulike nekushare. Ngatisangane panyaya inotevera.